Chakaitika pano mubi wangu uyu ndifunga kuti mai vangu vanga vakamboenda kuChristmas vadzoka manje vakudzoka sana ndakavapa foni inga ndakatenga ndakati anozoshandisa foni saka vachizodzoka kwaiva sina foni yebva vanopa foni kadiki vanoda kubvunza kuti kafoni aka makawana kupi zvikanzi kafoni aka ndakapiwa kipi takafoni upiwa kipi zvikanzi ati alright ndione kafoni kaka saka nguva dzacho mhana mutora ndiita zvekumanikidza ndakatora kafoni aka ndakataisa zvikanzi ndatsanowawa zvikanzi kataise kuti kafoni aka ndikani kutataisa mafoto mandaona ari mafoto yauyu nebvudzi rake ranoredredi foni nje brain guy ndati agandichienda kuti ndiende kuti shando kuti wasiwa foni yangu saka kwanza ndaenda kuti ndienda kwa brain foni yema nakutanga kuitaisa marekodi vandisangana marekodi namba dzadzimai yangu dzedzi dzavairekodha pamwe chete vachidanana madzo kutaurirana vachikudanana kwavaita atandipa dhoro chikomba kwacho chadanana mukadzi wangu iperizwe brain kutora na baba wenyani yasangane mukadzi wakanditandira murume kuti ndanga kutodanana ina nditendereni pamusana kuti yanga toripamba pangu tichitoronga kuti tolakite takatodyara foja takatiita zvese munogara village kurefu zvakadii neukadiya tori padhuzimbadhuzi iye ari pakati yevhindi manyamaro iye andokuziva kuti uno mukadzi handozviziva andoziva kuti mukadzi wako handiziva kuti aunonzi baba temuneja vanhu hama temuneja